Toona kuti Paul Kagame mutungamiri wenyika yekuRwanda uye achipraiziwa pamusoro pekubypassa mutungamiri wenyika yeZimbabwe kana the SADC bloc kana the SADC chairman. Panapa zvatoona kuti uya achicongratulate achinzi aiwa apo manyasi kugona noda kuti mabypassa aiwa vatungamiri ava na Cyril Ramaphosa. These guys, they cannot be trusted when it comes to conflict resolution. Zanamira mashuka mutanyorwa pana upload wa subscribe wa like on the bell kuti munda pendo majerejeros anachiposta pa post akatanganywa na Paul Kagame amukona yakanyora akati earlier today I had a productive conversation with President Joao Lourenço and discussed the need for a long-term and sustainable solution to the ongoing situation in the DRC. We also reaffirmed our commitment to working with others on the continent to find a solution while deepening our strong bilateral partnership going forward. Panapa majara zopinda reply to this post achiti, well done President Paul Kagame for bypassing SADC chair Edi Mnangagwa who controls Cyril Ramaphosa. When it comes to conflict resolution, Mnangagwa cannot be trusted given what happened in Mozambique. He is also a close friend of Felix UTPS. Thomas Panapana Majara just ever Panapa Kagame akatogona ewa akajamba wakomana awa just because wakomana awa awanyas kugona kusolve ma conflicts awanyas kugona uye awa they cannot be trusted vachiziva kuti aiwa kwatasa crisis yeku Mozambique wakomana awa they act as if they are trying to resolve the issue but ndo vari kuramba vachitowedzera vaitoti aiwa vanhu variko macitizens vakuramba vachitowedzera indecent vachiita kuti macitizens akwadziwa nakuurayiwa. Mashoko atokuna panapa they are praising Paul Kagame achiti this move yakajamba vakomana ava na Cyril Ramaphosa, this was the perfect move. Tudze mafundo enyu ari kudipa pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.